Regereva na mwari ndasimukira bishopi kuti mukushembura pano ndashamisika nzvimbo ino ine varoyi bishopi pano pane varoyi vanodya vanhu vachifamba vari kutochinjana kubuda pano vachinda vachidzoka vatopa patirori tiri kusara tiri tega vanhu vachifamba vachinda vachidzoka vari kutochinjana. Jehovah, where is that? Iwo mai vamuri kuona ava vari kutoziva vamwe vavo vatoinda kumhanyira kunogara pasi mbuya muda kutotorwa kuti muende. Jehovah eba steba gaidozana vari kupinda mukati medu vachidzoka vachitotiseka. Nyika ino ine varoyi ndatenda hangu. Nyika ino ine vanhu vanoshereketa. Bishopi muri kutungamirira vanhu vari kutotemerana kunyange vachisungunutsana. Mukazi achisungunutswa vari kutemera nyora nekamwana kacho vachikatemerawo. Jehovah, where is the order seba gaidozana mudzimunera. Hallelujah. Joel try Jeremiah. Tiri kuona ipo pano vanhu vachitotemerwa nyora nekuti kune dzimwe dzimba dzinenge dzisingapindiki muri kugonekwa muri pano. To the best. Jehovah eba changetsa vanhu vari panzvimbo ino vari kutasva varume vavo vachinda navo kunoroya. Varume maitwa mabhiza nepfuma yavakabvisa moga. Jehovah Rishima. Divine try. How divine a true order.